guys for the people. Guys for the people. Saka nasi tadzoka zvakare ndakakudza kuti mudenga muchazviona saka apa pari kurwa trenching hani mazviona pachirwa trenching kudai asina ngondi ambotenda maitanya uya padhuze maitanya ngadzwa babata ndowirira nayo sikana ndakapukirwa shuma baba shuma vaya ne jealous kuti idzo kana sokusvava ndo dzakanaka dzinoikira sokutsogera round ndidadire vanhu ndokudadira varume shumi lili wodziona ndadzizere kwamuri koko shuma dzangu idzi hakuna anodzidya idzi waziwa vakashanya mbotawa nevanhu toti mufaro kwamuri mashemarien ndofunga basa redu richitanga kusera takatanga nezuro asi takasvika panzvimbo kusera zuro tasvika pakusera zuro makangotiwa tichitaura kuti kana tinge tatanga tinenge tetanga sofaike zvino makutoona kuti pane zvakuiti tichiri kuvaka hedu tichiinda pasi asi manje teta kuvaka tichikwidza pamusoro right saka apa mukuzviona ukoko imba yedu yakakura haisi doko haisi 2 rooms haisi chii iri veranda muno mulaunji iyo storeroom iyo ndo pachange pachinenge side the kitchen plan inoyi takaipuwa kune mwana anogona kuti maybe shereni paanoti dhiroisai maplan angada kuti amakete brother yake it's not all about that kune mwana anogona kunge anga aine plan yake kubva kudhara we can work with that plan zvakare seclient inoyi akadhiroisa plan yake kare nemumwe munhu tinongotora plan iyoyo toshanda nayo hazvinzi kuti zviri kubata wabahuri wana kuti kubatirwa bhera kuti ndinofanira kudhora panhau washa mwana gona kufunga kudai nemene tochidzoka zvakare panhau iye kuti tichita nyaya dzemaplan idzodzo kune umwe anoita mascreenshot those ones we know kuti these are screenshots from internet isusu eda tisi comfortable kushanda nemascreenshot iwayo haina kana measurement haina kana chii haina kana kuti roof plan yacho tizoti tikuvaka imba yakaita sei hamozvono ndopatozochidhirowesa iwewe kana usina hako tokupa washi kana unaye munhu wako tinongoti dhirowesa nemunhu wako yeye but zvichinzwisisika kuti zviri kufamba sei paplan kwete kuya nepeni woti ndatodhirowa plan yacho nebelow point no because nyaya yemaplan ebelow point anonetsa kana muchinzwa tichidai so it means kuti takabva nako kumunga kunepwa hani ndema here babata munozoti hasirizvo zvandiro zvandanchida saka isusu kanga tane plan tinonge tichishandisa plan sei papapa tikagaragara toti amana toilet yedu iri papi tonzi toilet iri papapa totaura ndizvo here zvaitwa kuti hasirizvo bedroom riri papi ndizvo kuti hasirizvo mameasurements edu ari kufamba sei haimozviona saka apa I think ndofunga in 3 to 4 days to come pamwe takutonga toti takutosimudza chi mudenga mudhuri wedu hama dzevanhu zvataikuudza izvezviya vantori kuseri uko kuti ramangwana kune vamwe maclients anogona kunzi kana kuti hama dzacho dzogona kuchinja mastatements kuti takarambidzwa kuuya paproject isu tinei toti uyai totofuska tichibvunza kuti ninge aripi hatisi kumuona pano mbuya vaya varipi sisi vaya varipi ko bhudhi wenyu aripi ngavauye kuti tiite chionesana tiri pamwe chete baba takomenda ipapo tinzwa zvinhu zvese zvinongoda muonera pamwe especially ziso reclients rinenge riri pahama dzake saka tinofarira kuti vauye vachitibhekawo vachitisumudzira nesimba rekuti zvamuri kuita zvakanaka tinohwa manyukunyukuwo sister Shero tichivaonawo vachitenderera patinenge tiri vachiona basa ratinenge tichoti handizvo here kana kuti mabhaizira togadzirisa nguva ichipo kwete kuzoti madziro apera vanga vachimaona vanga vachitidzinga kana kuti handina kumbobvunzwa hambozviona saka tinobvunza kuti zvakamira sei muri kuzvionawo sei ndofunga maiguru ndakavabvunza rikati muri kuiona sei zvikanzi ndaiona maisa pasi irimo mufoni chaiko kuitirawo mangwana vafare kuti vheranda ri harisi riro vheranda ranga riri zasuko chakachachira papa uyezve nenyaya yekuti pekuisa imba ndinozomboona dzimwe nguva client yedu inenge ine hama iripo handiti uye tionesane imba inenda papi ndeba inenda papi isusu tinenge taenda kubasa hatizivi panogumira stendi yemunhu
isi tochikuvhunzai manje yekere tovhunza ndizvo here nhai veukama veclient handinozviona honzi ndizvo toisa patagwa payapaya nehama yemunhu handiti taisa patagwa nehama yemunhu client yezoti no imba yangu maisa murodhi but isusu takagwa kuti rodhi iri kokoko imba ngaiuye panapa ndo zvateda kuonesana saka ndo mamwe machallenges atitisangana nawo saka every time patinotanga kuita zvemaprojects tinotomeka sure kuti hama dziripo kana usinganyatsokuziva zveconstruction tochiti ngavachidamwa vacho vari kufunga kuti vamwe vanoziva zveconstruction iye ane right yekutaura kuti aiwa varume apapa maybe dai mawanza dhaka maybe dai mawanza semende maybe dai madai handiti vanhu vachionesana tichionesa sei papapa vanhu vakauya vakaonesana toenda papi poenda papi hama dzikataura toda kuti uye kusaidi kunoku yakatarisa divi iri mvura yedu inobva nekokoko saka ngaidi ngaisatarisa kunobva nezuva isu manje kana tichiuya kunzvimbo hatingazivi kuti mvura inobva nepi anozviona hatingazivi kuti mhepo yacho inowaranyura inobva nepi saka iye kana akataura kuti takati tinenge tichishandira pano pari kushandirwa pamwe chete nana baba munini vacho nana maiguru vacho nana vatete vachoni vari kuuya zvakare pano saka so far so good tinenge tiri musame page handiti mvura yedu vari kuticherera hatina kana dambudzo so far so good I think tiri musemu bhuku tichingoona kuti zvinhu zvedu maybe zvoda kuwedzerwa zvacho ndezvipi ivo ndo vanenge vatiza zvakafanira kuti mamwe matombo pamwe anenge ada kuwedzerwa vanenge vaziva kuti anowanikwa papi satizivi vari kuseri uko by the way hama dzachoni isusu ndisi wekumavhidhiyo vari kutoseka muri bamunini kati muri chii toti bamunini saka muri bamunini vedu kai bamunini totanga taudzwa neclient kuti toabudisa yakati kwete anenge asikada kuti vabude plus anenge asikada kuti zvizikanwa kuti ndepani pari kuvakwa zviriko hamozviona ozoona vanhu vauya paya kunzi jolosisi tiririko saka munhu anenge ada kuti zviite secret hamozviona saka ndo zviripo guys for the people vamwe vari kumashure ukokoko saka ndo zviripo guys yeah alright saka papa ndewe wanomuloka watangotiwo tinoda help yepapapo so that todi topromotewo muloka we do that sometimes kana tichida hedu kutiwo tishandidzane nevangu vanenge vachiziva zvenzvimbo zvakanaka zvakare izvozvo saka nii ndo zviripo zvakare baba Tanya indoinda ishuma dzangu zvakanaka munona vanasekuru bheni vari kugwisana nekuita inonzi backfilling ndo yavari kuitawo muzuva ranhasi saka toda kumbonoona kuti vasvika papi because vangu vachiti harikwani saka toda kunoona onesana saka papa mukapedza think mangwana kana kusora mangwana ndopamunodira futi nganditi kuti mangwana pangu ndogona kusauya pamunotanga kudira ikira ndouya azaniskipi mangwana kuti tapetura yatiti kusora mangwana saka kusora mangwana ava vanenge vapedza tochiona tosotena then wogopega ikira riyai wototanga kutoita guys for the people baba endati zvakare vanhu kuwa muri kwese ikoko kana kuti tikuvakire nango uri kubinga ngo uri kuMeno pasi kuVictoria Falls kugwa ngekuti ukamo tinouya guys kuchimani kuchipinge kupi nekupi zvako hakuna kwatisingasvike munongotibata kana matibata tinobva tauya zvakare hamozviona kwamutare ikoko kumabocha iko kwatiri kuda kuuya ikoko amen bye bye.